Tinokukanudzai munhau dzedu dzomanhoko ozuva rechipiri raChiwabvu. Mutungamiri wenyika oita wegakanje rinoti kuwana warina tekairai zvakati tasa iro richizvikona ba. Mumureketo wawo wezuva rewabasa waMunangagwa wakati wanhu wanoitiwa basa newanhu wakafanira kuti wahorese mari inokwana kurarama zvakanaka. Wakareketa wachiti mubasa kana ari pekuhora mari inokwana zvinomisa panjodzi kunyange yokubira kambaniyo kana kusaisa simba racherese pabasa rache. Kureketa hawo kudando mutungamiri wenyika iwo wari kuzvikona ba zvokuhoresa vashandi vehurumende mari inokwana kuti wararame zvino mutsigo. Dai wari kuzvikona, munhu anotambirisiwa mari shoma shoma angadai ari kutambira madhora anopfuura zviuru zvitanhatu pamwedzi mubodzi. Nyika yedu yokundikana pokare kuverenga urwere hwedzihwamupengo. Muchiitiko chaitika kwechipiri munguva yedzihwamupengo ino, bazi rezveutano raita chiendebenuke pokare pakuverenga vanhu vabatwa nechirwere ichi. Izvi zvabva zvasiya vanhu vari bekugutsikana kuti zviri kuitiwazvo zvinogara rakanaka. Kwai chakonzeresa kubenutsiwa kweuwandu hwavanhuwo inyaya yokuti wakamboita wamwe wakange wanzwa nacho asi iwo waribe pazvazoongororwa kechipiri. Zvino zvikawapunzumura njere paurwere wachiri 40 bedzi pawanosvika 100 idi tinochiona. Kureva kwazuro wanhu wakabatwa nechirwere ichi wave 31 kubva pa40. Tombopenengura mureketo waMunangagwa womanhoko zvishoma. Zvimwe zvikuru takabata pakureketa wakaita ndezvokuti danho rechipiri wakareketa range riri bekumbofungiwa nezvaro. Nyasi mutauriri wehurumende adoka ari kuedza kutsanangura kuti danho rechipiri rinorevei uye kuti takange tiri padanho rechingani kubva zvatanga mupfigwa. Chiareketa chimwe kuti takatandira padanho rechina tikadzikisiwa kuenda padanho re3, rwendo huno tava kuenda padanho rechipiri. Ndosaka pachiribe munhu ari kufanira kunge anotsamba yokuti apinde mudhorobha kubva musi muvhuro. Zvinonyadzisa kuti basa rehurumende rinozondoita zvokumukira mumakumbo sotsuro sotiribe watungamiri iwo wakagara hawo. Guta reHarare rokumbira mari kubva kuhurumende. Watungamiri weguta guru munyika vari kuita zvose vanogona kuti wawane mari yokuenderera mberi vachifambisa urongwa hweguta. Izvi zvareketiwa nomukuru weguta waGomba wachiti wakatosvika pakunyorera hurumende tsamba yokukumbira mari inosvika mamiriyoni 170 emadhora kuti wagone kuramba wakamira. Wati iwo mari ikasaika vachagona kutadza kubhadhara vashandi uye kana kutenga kunyange nomushonga yokuchenesa mvura iyo yagara iri kunetsa. Hurumende kwai yati yapindura ba panhau iyi ikapindura tinokunyepai. Toona dzopasi rese. Nyika yeNigeria yave nomushonga wechiwanhu unogona kushanda pachirwere chedzihwamupengo. Wana mazvikokota pachikoro chodzidzo yepamusoro cheOye Ekiti wati iwo wakakwanisa kusanganisa mishonga yechiwanhu kuti wabude nounogona kuva ndiwo unorapa dzihwamupengo. Zvikafamba zvakanaka sokureketa kwawo, nyika dzomudunhu reAfrica ndidzo dzinonga dziri pamberi mukurapa mushonga mukurapa chirwere chedzihwamupengo nemishonga yechiwanhu. Chakanakira mushonga iyi ndechekuti iribe umwe urwere inounza sezvinoita inochikwa zvechirungu. Tichiri padzihwamupengopo, nyika yeChina yotsika madziro kuramba kuti vaferefeti vebazi reutano pasi rese waende koferefeta zvakaitika pakabuda dzihwamupengo. Danho riri rasiya dzimwe nyika dziri kuwawiwa sowagumhiwa uriri. Dzimwe nyika dzakavhiringidziwa nechirwere ichi dziri kufunga kuti China yakaita zvokunhadzira yega nechirwere ichi chashungurudza pasi rese kunze kweChina yo. Wanoringa mafambiro anoita zvirwere wati wakagutsikana bano zvakarehwa neChina maererano nechirwere ichi. Tamirira kuti tizoona iko inoperera, asi rina manyanga rinoputirika ba.
tindori pazvirwerepo kunogona kuita makuwerere kunyika yeKenya mukurwisana nechirwere cheshuramatongo. Pano mumwe muzvinafundo zveutano anonzi Benson Edagwa ati akwanisa kubika mushonga worudzi rwemapiritsi wekugona kupa varwere veshuramatongo kuti vamwe kabodzi pagore. Ari kuti iye mushonga wache unokwanisa kugara muviri memunhu kwegore ribodzi, zvekuti muviri unenge uchindonokora zvishoma nezvishoma. Muzvinafundo uyu akamboitapo kare rimwe guchu romushonga raaiti rinogona kubatsira pakuwanika kwomushonga weshuramatongo mugore rapera. Tinomushuvira kubudirira mubasa racheri. Tiri mumufaro iwoyo, uku ndiko kupera kwadzanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe woNhau.